12 August 2024 akudyiwe rinopisa ndadzoka manje right kune nyaya iri kutenderera yengoita ndingo yapanapa ndatosiyana nayo ndasangana basa nazo because zvimwe zvinhu zvekuti zvikangotaurwa tinongonyarara tongoti ngavapedzerana ko ndine ko nindabve but nyaya iri kunetsa yendaunzwa ichitaurwa panapa vari kuti anzi Chamisa under house arrest. So vanhu vangachitsanga kuda kundibvunza kuti ichokwadi here shamari yo chimbotudzo because iwo ndounoita se unonyanyofambira nyaya ndikati aiwa ina ndikusiyei muri nherera zvimunenge matobvunza izvozvo ndo zvamatoshuwira kuti ndiite makandituma munongoziva kuti ndinoita saka nhasi ndangoti ndiuye panapa ndionesane nemi kuti ichokwadi here chikutaura kana kuti hachisi chokwadi because ari kuti anzi iye according to masources ake akaudzwa nzi aida kutofly kuenda kuKenya ndobva azotadza foni yake ndobva atoitorwa hasi in control of his phone iko zvine zvichichichi ndo nyaya dzadziripo wanzi kuKenya vakatofona foni vaitodairwa nevamwe vanga vamuheka padididi ndo masystem nyaya mabudisiro yari kuitwa. So inini ndabva ndazoenda ndikatarisa post yakapostwa naiye Chamisa wacho marimwe zuro because nyaya uya rotaura zvane 1 week zvese but up to 1 week iro asatombori kafazvo zvake achingori under house arrest and so iye akaposta days ago Chamisa chiti a boy from Gutu any other person who has never been seen where and how I grew up may not understand when I say God is in it. My life tells a story chichichi achidzika achitaura nyaya iyoyo no post yanga kavanigirikina so umwe batomubvunza why don't you open a mega church like Joel Austin and preach? You will be very successful in that space. Politics and church don't mix. Iye ndo babuda mbuna achipindura akati my calling is in politics. I was called to change to the heart of the nation in politics. That's the assignment. Ndo zvakakwanisa kupindura anditi iye pachake ndiye muri ari kunzayirwa foni ye munhu angabva abudisa zvinhu zvekuti inini from Gutu vabudisa namapicture iri foni yekuti yabiwa. I don't even know kana zvirizvo guys but what right ndobva ndazotarisa nyaya pane vamwe vanhu vari loyal kwaari zvisingaite. Ndaenda kuna Gift Ostalos haana kumboposta izvozvo akatoposta vanhu vaiva vakanga vakaningira chiti free gwenzi free vusa free chichi free chere ndo vanhu vakapedzera kuti asi vakapedzera kuposta Gift Ostalos anditi ndobva taenda kuna Amos Chibaya haana kana chakataura haana kana kumboposta akatotaurawo zvake zvekuti Harare chichi paakapedzera paita zveblue movement ndopaanga akapedzera kuposta ndobva ndaenda kuna Fadzai Mahere haana futi kutaura izvozvo aitotaura rake zverodhing yainzika renovetwa yakangogadzirwa padenga ndobva yatadza kuningina ndo zvaitotaura naMahere izvozvo asi Mahere haana kuposta otadza kutaura kuti Chamisa hawas arrest vanhu vese ivavo ndobva ndangoti because Mahere imwe zvaangarototaura angarotoexpose these people vemapropaganda vezanupeva vachiti did you know Tebogo's father migrated to Botswana from Guruve in the late 70s when the guerrilla warfare was gathering momentum? Tebogo was an alias when he joined ZAPU. Unfortunately, he could not proceed further and settled in Botswana. Congratulations, our very own Mwanawevu. Without trying to believe that guy can win an Olympic. Baba wake Muzimbabwe Mwanawevu anditi. Those who don't try to quit, but ivo pachawo panapa ndo zviri kutaura Mahere instead of kuti saka angatrangoisa chinoposta zvinizvo zvekuexpose mamwe maningina achitadza kuexpose zvaleader wake akaita kuti aresign muparliament achimutera zvandinetsa ndobva ndaenda kuna Temba Muliswa ndio mwari loud anyarare nyaya dzakadaro dzikangoitika haana aitopotswa zvake zvekuti vanhu vake vakadzoka kuholiday chichi ndobva ona kuti vakafoira shona chichi ndo zvazviri kutaura naMuliswa ndobva ndaenda kuna Tendai Bitana kana kumbotaura nezvazvo kana akatobvira aitopostwa zvimwe zvaitotaurawo zvake zvekubasa kwake kulo ndobva ndaenda kuna Hope Chimono nemataurisiro anoita aya munhu akasvika pakupa ED nickname kuti a crooked ED ndio the same guy otadza kuposta zvinhu zvakadaro kana azvinzwa so zvandinetsa kuti what's going on panapa chii chiri kunyatsotora nzvimbo because inini chokwadi ndochiri kungodiwa nditi inini because vanhu vanobvunza make a plan toona kuti zvakamira sei ndobva ndazoona anongo kamwanasikana kanotaurisawo paanigirinapo kachitaura kuti Gambakwe is claiming that his sources told him that Nelson Chamisa has been denied access to leave this country. Ndobva aisa nigirikini rake ipapapo nyaya yacho yenigirikini because I didn't know kuti Gambakwe wanga achitaura kupesa penda ndakonzwa nyaya zvanzi confirm this so I didn't know pamwe uya ari kungotaurawo futi zvinhu zvaona zvichiendera mastreets chinjazondishamisa imagine Gift Ziba Ostalo Ziba abuda bakomenda pathat ningirikini iyoyo ndobva ndatotarisa ndiye verified ningirikini yake Twitter account yake X account yake
achitaura kuti not true, it's not true, kureva kuti manyepo. Saka zvinhu izvozvo kunzi ari under house arrest, manyepo, not according to me, according to Gift Ziziba Ostolos vanhu vanozvitaura. Now chiri kuitika chekudai, so tikada kutarisa zvazvitaurwa neMufesu tingati iye ari kunyeba here kana kuti chi hatikwanisi kunyatsomuprova iye pachake kuti ari kunyeba, because anokuudza kuti inini my sources ndozvaandiudza, I'm reporting zvinhu zvandanzwa, and anogona kukuratidza masources ake acho ndaanani. Meaning this guy anenge ari kupiwa information kubva kumaCIO vachimuudza nyaya kuti todai so zvimwe zvese chingoti chigame chinenge chingoplaswa vaona kuti uyu akanyarara kubva nguva refu chibva mutokonya mbicha ndaitaura kuti anda chinchichi kuti vanhu vaite se manye kunotanga kuzobuda vachitaura ndo imwe nyaya inenge ichiitika. Saka ndo inonzi propaganda, the way mapikirwo inoitwa haukwanisi kumuprova iye kuti ari kunyeba, because iye anokuudza kuti ininiwo ndatopuwawo information, haisi mhosva yangu, ndatopuwawo information nasomeone. But nyaya yekunzi uyu ari under house arrest, meno kana azoita tichazoudzwa, asi ndakuudzai next time makanzwa nyaya yakaita seiyoyo munomhanya kunotarisa masources isiwa. Ndo nyaya ndakakubatira mhuri yeZimbabwe nhasi zvekare pachannel penyu. Kana uchangosvika pana pari first time yako, gara wasubscribe, ucomment, like, ushare, uramba tichidzoka nema-updates nezvimwe zvinenge zvichiitika. Saka zviri zvanhasi, like this video kuitira kuti ZANU-PF yacho iboyikane.